Dumela dumela mahulu, I am the Nyame Tijin. Munozviziva kune vanondiziva kuti inini ndinoweka nyaya kunge mets ende nyaya dzakakosha kudai nyaya dzine mukosho mukuru ndio nyaya dzandinoda nyaya dzandejungwa nadzo. So murezimbabwe panapa ndiri kusangana nenyaya iri panapa yakambonyorwa pa Facebook mazuva adarika nemukomana anoitwa Greatman mushure mekunge aona sewiki na Chivhayo vachitengera vanhu mota kunge madomasi kutengera vanhu mota kunge airtime kudai so kuti iwewe waita sei ende unoona Victor iwewe waita sei ende so chiri kuzoitika panapa Greatman akabva anyoro zitsamba yake ane chikumbiro chekuda kutengerwawo yake motikari yekufambisa inoitwa iyo wheelchair akanyora akati to me this one is like I own a car ndikashaya this one pangu pandiperera nekuti ndiwo makumbo angu iwaya I am now dreaming this is my third electric wheelchair andisati ndamboimba angu kumaralis is NPF kwete nekusada asi andisati ndambodedzwawo nhasi ndauya kwamuri se week new mukandibatsira ne this gift it will help me survive for the next 3 to 5 years nekurerutsa mutoro kuvabatsiri vangu hama dzangu help me kusvitsa chichemo ichi zvava zveupenyu kwete majokes atinomboita aye take note this wheelchair is not for luxury but is for life or death ndomashoko akanyorwa na Greatman achikumbira kana kuti achipema yese ishona kukumbira kupema zvakangoda kufanana achikumbira nekupema kuna sewikne Chivhayo kuti vakwanise kunge vachimubatsirawo kana kuti vachimupopawo chibatsiro kana vachikwanisa anditi so pana pa muri Zimbabwe takambotora zvimazuva sewiki no vanambopindura zvavo vakamirira zvobva vazongonoenda kuna napatisani natinashe vakomana vakasiya vatotengera maakwa ikoko izvo vakomana vatonakirwa nemaakwa right ndobva vasvika ikoko sewiki no Chivhayo ndobva vatanga kubvunzobvunzo maquestions kuti vanhu vanenge vachitika why usina kuita zvakakosha why usina kutibatsira why usina kuisa mushonga kumahospital why usingabatsira vanotambura vakadaidaidai kuti ngotengera vanhu mota but sewiki no Chivhayo ndokuzopindura one anza yakakosha anza ine mukosho mukuru zvikanzi anenge aona kunge zvandiri kuita zvinakosha handidi kudzirwa zvekushandisa mari yangu aona kuti dai zvakadai ndo zvakakosha kuti zviitwe ngaashandise iye mari yake inoita kunge rafu so kuti aiwa anenge aona kunge zvandiri kuita ini zvisina kukosha anengaona unoona inini zvangu ka chishuo changu ndechekutoti vanhu vakaita sana Greatman vabatsirwe in time zvavanenge vachida vangoitirwa in stuff but this time kwavanga vasvikira uku kumakuru wani baba chibaba chibaba chekuti chinotongotengera vanhu mota mari yacho inenge itoripo but zvekuudzirwa zvekuzoita nemari yake ende wiki no hasi munhu wekuti anokumbirwa akabva atotaura kati inini vanhu vanditobatsira isedha iwewe kana uchiuya kuchechi kwedu ndogara ndachika ndoenda tokuona kana kwemakore kana 20 years 30 years uchingouya uchingouya kuchechi ndozongoti avakatombobatsira 1 2 3 ama faces aya obva ndotaura kana nevakuru vechechi kuti chimbotisarudze vamwe 20 futi ndimbonikirikina ndimbovabatsira futi you see ndo mabatsiriri ake akataura kuti ndo mabatsiriri ake anoita vanhu ndobva ataura kati inini futi ndobva ndaenda kumusangano ndotarisa ndototi ichi chiri kumira mira pamusangano zvakomana hai chinoshanda ichi chiri kuti hanzi ndobva ndatobatsira zvekuzouya uchindiudza kuti ndikubatsira zvakati zvakati aiwa shandisa yako mari kana kuti waona kunge ndisiri kushandisa mari zvakanaka kana zvakakosha inotanga rafu muri Zimbabwe you know I am the Nyame Tijin ndinoona nenyaya dzine mukosho mukuru tell me what you think muri kuionawo sei nyaya iyi ya Greatman nasi sewiki nechivhayo.